noMwanakomana noMweya Mutsvene. Amen. Jesu samasimba makarena kagweliya mbata kule minamato yangu achiisa chigaro chaba chinoera chakapotiwa nengirozi dzana cheche 400 nemwenje minomwe 70 kuirikidza mambo wekudenga kune edzo yakuchimbwa zana korori yapiwa mbafale kudzamalala kusingagume. Amen. Mwari ndiri kutamba, ndiri kuchema nemi Jesu. Ndakabata gemenzi renyu ndiri kurara ndikupinda kumberi kwenyu ndichibumburuka mudzidzi muchafunge ndatambura Mwari. Wani kundisunungura tsanga idzi kuti dzipere Mwari pindirai kuparadza mweya tsvina inoitiwa nowafino wapenyu. Wani kuzvikunda ndimi nesimba renyu ndikukumbirisa chaizvo Tenzi Jesu pamberi pako. Ndiri kuchema misodzi pamberi penyu Mwari kuti dai mwandinzwirawo tsitsi nenyasha kupindira mweya yakaipa iyoyo inouya ichikurota ngorombe maulo ha ari kudei ndii ndikamuuraya saka ndatukana usiku ndatuka zvakaninyangara handini bado kuroya shamwari Udopfaona handikuzive kumusha kwako kana kumba kwako handozive kwoudozvarwa kwacho kuroorana chitema ba munhu mukaroorana hazvina kuipa ba munhu anoroora munhu anoroora kudharuweni kupi nokupi akafa haangamuitire ba mhosva iye munhu unga hama yacho ndiani anoita maitiro yakadaro iyaya Ndinotukana manjinini handidi bamanyemwe yeJesu muvhaira ikoko handidi handina kuuraya munhu bai nosatanyoko handina uroyi hwokugodamira munhu usiku handihuzive bai satani chashakwa kwenda ini ndiri hama yako ndiri hama yako unondiziva ini kwendikazvariwa satani mwana wenyoka uri imbwa imbwa ipsvinu Mwari ndinotuka handidi munhu anondiitira masaramusi iyayo handidi ba matuzvi yake kana ashakwa kwenda ndii ndikamuuraya matuzvi udosara kushamba uko kana dhora rako kundoti ndino murume pamunonge muwakadzi mega mega chii chowaindipa iyoyo kana kupfeka ndenge ndisingapfeke hembe kuita kupiwa mwana wangu amai nemondi waindipfekedza chii chaunoda kuita manyemwe icho kudzira kudzira mwana wako uri kuinga uri kumuona mwana wako iwe ini ndii ndokudzira musuri unenge ukahowa ini ndii ndokudzira satani mwana wenyoka imbwa yemunhu Uri imbwa inodya matuzvi satani mwana wenyoka. Kuhope kuhope ndokuuraya kuti ndizokudzira musatanyoko. Hapana anotokuita izvozvo musuri wako. Ukatora mwana wako ndiye achakudzira pamhata pako. Ukandiuraya maziso angu achiti unodziriwa nani musuri ungaumbwa. Satani mwana wenyoka kunyangara kunga bere rorira usiku satani. Ndinotenda Mwari paradza mweya iwoyo ini handidi kuuona iri kuhope handidi handidi kuzviona bai aa kana uda kudya mwana wako enda udye mwana wako handimuzive kwaakatatira ubai wamuona auya kondiona Haina ushungu naye bai ngaagare zvake ndowako iwewe kana uda kudya kana uda kuita sei kuziva kwako ini haina ushungu naye ba ndinowana wangu ndinochengeti vana wanangu handichengetwi banokambwa kufana iyoyo atsano wacho kudya matuzvi mwana wombwa satani Ndiregererei zvangu nditambure ndini ndiwe ukandiuraya maziso ako satanyoko. Mwari ndinotenda jaiso ndikuchema nemi ndichipfugama ndichiti reurirai pouri kuti munhu uyu ka votomuvhara hako inini hapana zvaanombondiita bano kuti handina kumuuraya ndini bakunyepera futi zvaari kuita mahumbwe ya handizvizive ba tinopfugamira munhu usiku handizvizive ba satani Wakabaiwa mhiri yegungwa Jesu. Ndauya koreurira izvozvo ndizvo ndiri kutaura Mwari kuti ndisunungure maziso aya. Iye imbwa ikandondiremadza mahara uri kwatadza kundidzira kuti ndiri hama yako satanyoko. Haleluya. Haunyari anofumuka kwakadaro ndiani anofumuka zvikadaro imbwa yemunhu mahure waihura nayo wadii kuenda koyanda koenda koyazembera kuti ndidzire apa yongono shamwari dzakawanda dzewakadzi woenda kwajengenesi kwawaita mahure ako uko kuenda satani Kabaira mhiri yegungwa hapana mhosva akapara pedzira putsikirai muhwano ano kunamata achitambira kupona tinotenda ameni.